letishumi na evangeli Then Elisha spoke to the woman whose son he had restored to life, saying, Arise, go, you and your household, and stay wherever you came. For the Lord had called for a famine, and furthermore, it will come upon the land for 7 years. So the woman arose and did according to the saying of the man of God, and she went with her household and dwelt in the land of the Philistine for 7 years. It came to pass at the end of 7 years that the woman returned from the land of the Philistines. She went to make an appeal to the king for her house and her land. Then the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, please, all the great things that Elisha has done. Now it happened, as he was telling the king how he restored the dead to life, that there was the woman whose son he restored to life, appealing to the king for the house and the land. And Gehazi said, My lord, my king, this is the woman and this is her son, whom Elisha restored to life. And the king asked the woman and she told her. So the king appointed officers, saying, Go and give back to her and restore everything that was hers, and all the proceedings from the land from the day she left until now. We thank you, Father. Glory be to thy name forever, Lord. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Sorry, but I'm sure I'll manage to minister. Yanda verenga ine chekuita ne restoration kana dzoreretso. Mari wedu chimwe chinhu chaanogona ndechekuna ruita restore the years. Shoko kubook. Ya joy not to restore the years that the kanka women eaten. So ndimwari unogona kuziva kuti pane imwe nguva zvinhu zvina kufamba zvakanaka. But kana wauya kwaari ane imwe bonus ye blessing inonzi restoration. Une zvaunoda kuti zviitike. But une zvawakapotsa zvaida kuti zviitike. Izvozvo muregister redenga Mwari unazvo. And he is ready to restore you. So nyando shumira pano de restoration dzoreredzo. Dine mukadzi akaudzwa na Elisha kuti bva pano there is a famine coming for 7 years. Bva ako pano wozodzoka after 7 years. Elisha is a true prophet of God. Ari kupa munhu a word of wisdom yekuti bva pano nokuti pari kuya famine. Kazhinji ndaigona kutarisira kuti aiwa kana ari a true prophet iye ane simba rekuti akanamata denga rinonzwa, why not cancelling the famine pane kuti ataure kuti kune nzara iri kuuya ibva pano, adi kungoti don't worry, I'll stand on the gap and intercede kuti paregere kuva nenzara. Life ndomamirira yakaita. Whether you are a believer or not, a prophet or mwana wesangano, challenges are real and they affect everyone. But zvakanakira kana uri kwaMwari, kana challenge yauya, God is a way. God is a way. Mwari vane nzira, vane nyasha, pane uchenjeri waunopiwa, the wisdom to handle the challenge. So challenges they happen to us all, but kubuda kwako muchallenge kunodependa nekuti pfungwa dzako dzakazembera panani. So Elisha asi kunamata kuti mvura ngainaye. Ari kungodzidzisa munhu kuti kipazva pari kuuya drought, it's better for you to move. Mukadzi ndokubva aenda to the land of the Philistines, ndoko akandogara 7 years. Adzoka ndokusvika kumba kwamambo achida kuti adzorerwe imba yake neminda yake. Akashika mambo vachitaura na Gehazi, the servant of Elisha. Mupfudzi wamambo waiti, nditaurire zvishamiso zvakaitwa naElisha muprofita. Ndokubva akataura zvizhinji, but chiri registered chaakabata mwoyo wamambo. Akataura pamusoro pemwana womukadzi wemushunemi anga akafa, munhu waMwari akauya akamunamatira mufana ndokubva amuka. That miracle was outstanding. Ndokunga zvimwe zvese munhu akaita challenge akanamatirwa zvakafamba, tinogona kungozvigamuchira kuti aiwa Mwari vaitapo.
But there will come a time yekuti kana munhu atonzi atofa pasisina akanamatirwa akamuka vanhu vanoona ukuru hwaMwari nekuda kwelevel yemiracle inenge yaitwa. So Elisha une mamiracles mazhinji akaita, but yemwana wemukadzi weShunemi waakanamatira akamuka was a one that was outstanding. Chokuti mambo chishamiso ichocho chakavabata, but vari pakati pekutaura zvanzi mukadzi weShunemi akabva apinda mumba auya kuzopa chichemo kuna mambo. Asvika mambo vachitaura naGehazi, Gehazi ndokubva ati mambo nyaya yandanga ndichitaura iya inobatika inooneka pakuti yaane evidence. Ava ndivo amai, uyu ndiye mwana, ndiye mwana akafa Elisha akanamata, mwana uyu akamuka. Nyaya yambenge ichitaurwa pakati peGehazi namambo yaakunongedzereka, yaatangible, yaakubatika. Amai vapinda mupresence yaking Gehazi ndokubva ati mambo nyaya yatanga ndichitaura iya ndeiyi, uyu ndiye mwana wacho akafa akamuka. Ava ndo amai vake. Ndokunga zvakaitira mambo zvakanaka to an extent yekuti mambo zvanzi vakaapoita maofficers kunati mapurisa kana machinda amambo kuti gadzirisai nhau yamai ava, vapei munda wavo, vapei imba yavo, zvese zvakawanikwa mumunda vasipo vavapuwe. Chaattracta such a blessing here restoration chii ndochandidenda kuti ndishumire nhasi. Vauya mupresence yamambo vaine chichemo, but vasvika mambo wacho achitaura imwe nyaya yakonektana nezvavari. Ndiri kuti kudii, ukaenda kumatarenzi mhosva pane nyaya iripo kana pachitongwa nyaya, vanoda evidence kana kuti upo. Nyaya igone kupiwa proper or right judgment kana pasina evidence. Saka muchinzi kuti vanhu vakamhangarira munhu pane nyaya yacho haina kwaakaenda, munhu akabva angonzi ngaadzokere nokuti papasina evidence yekunzi munhu ane mhosva. Saka uchiona munhu akatosungwa nhasi even mamona achiita chinhu, as long asati aenda mucourt haapiwe zita reucriminal, anopiwa zita rinomupa to wait for the name rinonzi criminal, anofanira kupiwa rinonzi suspect. Kuti suspect zvakafanira nekuti ndaba foni yemurume uyu izvezvi, mupurisa akandisunga haanditi mbavha, anonditi suspect. Kusvika ndaa kucourt panobuda evidence yekuti zvechokwadi foni yakabiwa. So chinonzi evidence ndochinopa final judgment. So mupresence yamwari mukunamata kwatinoita, chinhu chinonzi evidence chinokosha. Kana munhu waine petition wauya nechichemo une nyadzo reva kuti Mwari vakugadzirire, besides matarisiro avangaite nyaya yako, nokuti hakuna nyaya inorema pamberi paJehovha, hakuna chakaoma Mwari chaangatadze kuita. But chinogona kuomesa kuti zvisaitike the issue of evidence kana kuti the one presenting the case. Mukadzi auya nenyaya yake kuna mambo, but asvika mambo vachitaura naGehazi nyaya ine chekuita nemwana waari kufamba naye akambofa akanamatirwa akamuka. So pane chiri kukonekta panapa, nyaya yanga ichitaurwa ine umboo hwekuti amai apa vauya nemwana wavo, Gehazi ndopaati mambo uyu ndiye mwana wacho, ava ndiwo amai vacho. There was evidence pamusoro penyaya yataurwa naGehazi. Zvikadena mambo kuti aiwa zvavari kuda chivaitirai. Tine zvatinoda kuti Mwari vatiitire, ende kazhinji matambudziko akatipusha kuenda kupureya, kana kuti tine vakakutiinkarejauri kana zvaoma enda kupureya, which is good. But the issue of evidence chine chinoda kudzidziswa munhu. Why? Nokuti besides kuti Mwari vatarisa kuti une chichemo chenhau iyi, pane zvinoda kuonekwa zvinokonzera kuti denga rigone kuresponda quickly concerning your issue. That is, there is nothing too difficult for the Lord. But zvinoita sekunge munhu akanyengetera akachema kuna Mwari, Mwari vatanga vari kutadza, vari kukundikana kuitira munhu zvinhu zvaari kuda. Gamba Mwari hakuna nyaya yavanotadza, havana chavanokundikana. But kune nyaya dzisiri kugadziriswa muupenyu hwedu dzatinoshaya kuti kwavangu vanoitadza here. Havana nyaya yavanotadza Mwari. But pane zvinoitwa nemunhu zvinotadzisa Mwari simba ravo kuflowa. And I'll help you this way.
kana babo kubukura Mark 3 richiti kugalleri ya Jesu wakaenda minana mishoma because of their unbelief. Jorwa kuti Jesu ndiye the same Jerusalem and Galilee. But sei kuti kune nzvimbo yakarekodwa kuti akaita zvishoma. Reason ndokubva yanzi because of their unbelief. Kwete nekuda kwekuti iye ikoko anga asingade kana kuti anga asina simba rakawanda. But zvanhu nechikonzero chematendero awo, the level of believing in them. Zvoreva kuti zviriko zvinhu zvinobloka the power or the flow of power ramwari nyange vanhu vaine maproblems. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti mabasa akaitwa but kwete mazhinji angaite mukurumbira. Chikonzero, the level of their believing. So mwari ndi mwari wamasimba ose. But kana wanamata kwaari, haingova guarantee kuti nokutano zvigona saka achaita. Kune zvinotariswa pane zvaunofungidzira kuti dai mwari andiitira. So chimwe chingatariswa chii? Number one, the one auya nechichemo. Number two, evidence iri tangible inotaridza kuti ari serious nenyaya yaroda kuti igadziriswe. Munhu akaenda kubhenga achida chikwereti. Lord, vane mibvunzo yavanokubvunza besides kuti uri kuda mari. Yekuti uri kuda mari inongonyorwa mapepa zvese apa uda 5000 chikwereti. Vane mibvunzo yaunoona sekunge vanokupedzera nguva kubvunza kuti uda kuitei nayo. Number one. Number two, unei chatinogona kubata kana zvemari yedu kuti dzorawo kundikana. Iyo zvichida chekuendesa kunotsvaka mari iyoyo inhamo. But munhamo yako vane zvavanodawo. Uchitambura kudaro vada kuti vabate kana motikari kana imba kana chii. Saka kune levo yenhamo yekuti ukaenda nayo kubank havatenderwi kukubatsira pamaprinciples avo semabankers. Kutambura zvakanyanya kungopinda mucbz yetu nanzwa muri kupiwa nemaloni chitupa changu ichi. I'm a citizen of this nation. Vanobvunza kuti hemaloni tiri kupa but munoitawo nezvei woti aiwa nhamo ndoyanyanya. Ndaingodawo ndipo 5000 ndozokudzorerai. Maprinciples avo semabankers vanoda zvinhu zviri tangible zvinobatika zvauinazvo zvinoita kuti kana madhira ekudzorera nawo kundikana vanogona kubata zvinhu izvozvo. Saka tikwane nhamo inotoda munhu ane tunhu twake kuti ibatsirike. Ndozvazvoreva pachishona chepo chaivo. Kwane nhamo yekuti ikatokunyanya semanyanyiro aita kubatsirana kwacho kunonetsa. Kusvika wane tumwe tunhu tokuti vada kukubatsirana kuti tii zvemari zvikazonetsa tozobata apa. So wauya mupresensi yamwari une chichema une nyaya dzauinadzo. But kana waziva kuti mwari wedu une nyayawo dzinomufadza. So mambo nyaya yaimunakidza yaaida kunzwa dea Gehazi naElisha nemukomana womushunami akamuka kubva kuvakafa. So amai vari kuuya nechichemo vari kuuya nyange vaine chichemo but vaine mwanakomana wakambofa wacho akamuka. Ndopada kutangire papa. Murume anonzi Kristu Jesu kana achirarama ari mauri paunopresenta your prayer request unto the Father, baba besides kunzwa mashoko enhamo yako vanoona ari mauri akavafadza. Interest yamwari ndiJesu. Saka munhu achifanirwa kugamuchira Jesu. So that paunouya nechichemo pamberi paJehovha chinotanga kuonekwa haisi problem. Isolution yagara iri mauri nokuti Kristu isolution. So munhu akashayiwa Jesu akapa chichemo akachema zvakanyanya denga rinotadza kurisponda. Kwete nokuti Mwari haana rudo. But rudo rwake rwokutanga ndo rwaunenge rwawakaramba rupi rwokuti vakatipa Jesu kuti ave ishe uye muponesi woupenyu hwedu. Ani nani anotenda mari aregere kufa ave neupenyu husingaperi? So ukaramba the first gift yatakapiwa anonzi Jesu wozoda mamwe magifts outside Jesus. I'm sorry to tell you the truth, hazviiti. Netsiti dzese dzina mwari ukaramba mwanakomana wake Jesu outside Jesus wotraya mamwe matricks wafanana nehove yabuda mvura yotanga kunamata zvakasimba kuti upenyu hunobva kuna mwari. Mwari ndiye anondiraramisa.
iri mu prayer inofa. Why? God commanded the waters to bring forth fish. Urarama kwawo mumvura is a choice. He command, a law of life. Sala uchuone vilipimu winter. Kana kwa tunu na say, hakuna wawenu mbafuga kubuda kutitzi ya moto kana uchaka jacket. He principle of life kwawe kuti gare mumvura. Ika kuda, inofa. So, mngari kutiwa respondi panyaya yako. Lani chaunoda kuona che kutanga. Mungamu chilo wakumana kumana wawa noti Jesu. Yanuza raisi ya chachi. Ozo diwa saka chachi yacho ndekupi ndekuzo di. Ah! Iwawa kuita a personal choice. Ya kugamu chila Jesu kutale ishe. Uye mpone sopenye wako. I personal choice. I see any church doctrine. Ah! Wetha wapinda ipu wapinda pandenyaya. Chinotipa ukaba na baba. Iropa. Rani. Ra Kristu. So number one is. I identity. Na kuti kana hii ari mandiri. Ini ndiri mahari. That's in one. Pandinu ya kuna baba nini chichemo. Awaone inini chete. Wanaona ari mandiri. Wona inine mandiri. Chaku topande inda kutingiru zii manya manya. Kututundi hiko ni mchinda huya. Na kuta anakuya eka. Aka tutenda muna Kristu Jesu wazaka tuma mupenyo wake. So pese pana Jesu. Pani law of attraction ye blessing. Saka iyo ima ndiye kuti muna anu kuna kupinda checha sana kukamchila Jesu. Na kuti unu kuna kukuta. Ah ndafara kupinda ni mitoto ngo pinda. Mauri sina nzuwe mosha kata kunetsega. Utise hindi sina Kristu wacho. Yet. Secret kana kuti key. Yema answers. Aise ngo pachichemo kuna mwari. Deo kuti mwanakoma na mwari wacho. Ano wala la mwari tikara mauri. Iya ano tikana mwende shamunoda kuna baba. Ask in my name. Panot in my name. Pangalewa shunu juiri. In. Muri muzita rangu. Kana kuti muri mandiri. Ask in my name. Nekuda kwekuti isu tine mazita edu. Tikaenda nao pamberi pa baba. Ashande. But hapana pangati mwari ndini Jesu ndirikuda basa. Ndini travel ndirikuda basa. Say achiti ask in my name. Otherwise the name in the travel must be in Jesus. Wakuru Jesu akashaika. Mashoti kati atinongo na unge tiyu zanotu pati ukadai ukadai mwarane titi mwarane titi za mwari. Zakari kwamu manako mana wake Jesu. Do number one titi za akati itira. Kutipa mponesi isutakundikana. We all fall short of the glory of the Lord. Mwari wati mzgira titi. Do mwa watipa Jesu. So muna akatipa na Jesu andipo. Ya akungo ya panu nutenga kuna mata. Nishichema kutipa bangi nzwei. Zele za mwari zino varika. Nekuda wakuti waramba kupinda mu system. Ineta zivurike pa msirope upenyo wako. Ata mpaka chwa kwa mkate nere iten. Angarimo. Which means ane kushai kwa kwa haribu ita spiritually. Ata mata zina mwari. Mwari waka she zela mkate nere kuti ata mkuripi. Kuna wakuti sin. Yaka mpisa pa kuone kwa. Sasa mungu jinai mwari waona ma situations angu. Avasi kutumbo maona. Pauli pacho hapaoneke. Wabata hapati muna hako neku wanda mwari. Chinonji sin. Chino isa cover spiritually. Jokuta uoneke. Sa uchona waka pinda muna Kristu. Mwana ukuchaga wachita kukuroya. Auoneke. Wapinda mukavering iri spiritual. Waliku kuchaga nejo wanuda kukita against your life. Awaku kwanisa awaku wane. Wapinda muna Kristu. Ukabuda muna Kristu. Wakafa pa jini jamari. But wa open to the world. Kutumaita jo wanuda newe. So mkatu weshu ne mpaka enda kuna mambu. Achita kuzuluru wa munda nemba yake. Ata ashika mu presence ya mambu. Aka ashika mnenya yenge ichita uwa. Mambu wanga watu kwa nyaye. Lanzu kwa nyaye kuti Elisha akana matira mwana. Kwa mkatu weshu ne mpaka afa doku pamuka. Yaye ikana kitza mambu. Amaye wa shiku pinda ni mwana o. Zukazi mambu. Awa doa amaye wacha. Uyu ndiye mwana washa. Ndiye mwana o kufa. Akamuka.
It's an Old Testament story, but it resembles the New Testament. Pakuti kudi, Jesu andiruparidza nezvake, ndiye akafa akamuka. Amai varikufamba nemwana mukadzi is a shadow picture, mufananidzo wechurch. Nekuda kwekuti Jesu ndiye chikomba. Mukadzi ndiye church. Saka amai vakabata mwana, ichurch iri kufamba na Kristu. And I know the church inofanwa kufamba na Kristu. Ndiwe shoko rinoti miviri yedu itemberi ya Jehovah. Kuti pauri kuuya pamberi pamwari usati wauya nezvichemo imboziva kuti uri ani uri kufamba nani wauinaye anokosha. I love this example. Incident yakaitika kuchikoro amanda amboitaura maybe 6 years ago yangu ya ndichitsananguri mazuva kwandaidzidza tripa break time takaenda kugarden ndopatanoba makerots. Head boy paakatoona nokubva anyora mazita akanopa kuna headmaster. But muclass mandaiva mai vane mwana futi wa headmaster. Tati pa same school. Saka pachikwata cha bama carrots aripo, ainzi Tapion. Mazita aenda. Tashedzwa tada kundorohwa. Headmaster varinge mazita varikuona wawo weropa ari mutimu inofanwa kurohwa. Unozva kuti tiri mukorido chidzi spinda movies one by one takangoudzana kuti mano isaitapiwa kumberi. Well, istrategy yechimbavha yataita calculator so kuti kana tapiwa ari mutimu redu ndara anogona kuchinja magoalpost. Ende zvakaitika saizvozvo tapiwa apinda mukatizwa newo uripo pachikwata chaba makerosi chedzomwa kumupinda muno ndekana atozva kuti pane kwazviri kuenda kururekera kwazvakanaka. Baba risutu kubakwa kanaka ndakukupa advantage yekuva nemwana wa headmaster. Wesu kazova nemwana wamwari. Yakachinjwa tambo zvikanza kukomana ndima tika makerotsi. Uri waona kunaka atizvitendere but anyway makerotsi ada kusupplywa kune imwe shop chikoro chiwane mari. Saka hatidi kusupplya. Red risina kunaka. Saka imi ndima todya kuti ada tozova kuti ari sei. Kataiwa right ai bazari goza all right next time azvitwe nyayaka chinjwa tikatapirirwa vanhu vari class vari kuti nhasi vatanorohwa takadzoka tota tichikwata chedu chine mukomana anogona anodzitapiwa. That an example yakaitika tiri kuchikoro but yaku reflecta now when a ministry panhau ya Kristu kuziva kufamba naye. Wai nokuti kana wauya naJesu chinotanga kuitika kukanganirwa zvivi zvako nokuti wafamba neane simba rekukanganirwa kwavanhu zvivi. Unouya uri rombe Mwari wacho akakutarisa wagamuchira Jesu anoona shasha. Shoko robva rati kana munhu ava munashe ava chisuka chitsva. Vanhu kunzwa kuva nerekod yekunzwa kukomana ari kunorohwa kwaheadmaster takadzoka itotaiwa tisi takutotsvaga sembo yemakerots. Majikati etawaya atori registered ane program yakanaka. Ana una kuzvizwisisa nekuda kwekuti takazvizwisisa kuti tagona kuseta team patata kamiswa mukorito takuti tapiwa ngaende kumberi pamberi penyaya dzako dzese pakamira Kristu wapinda. Identity ndo number one key. Wewe china kana uchipinda mumunhu azvioneke ende asi zvinhu zvekuti unobvuma kuti mweya muchiwe china pinda asi mweya muchene unoda kuti apinde mauri zvinotoda chido chako your will. So munhu unofanira kusecha upenyu wakuti Kristu ndakamugamuchira here kandongopinda hangu chechi. Iyoyo kugamuchira Jesu haisi subject yekuti kana wagamuchira takutokusungirira takutokubatira pinda kwedu because wagamuchira tichiparidza. No, iye kana ari mauri anotaura anokuudza kwekuenda haanyarare. Iye akapinda mauri ane voice. So amai vauya nemwana wavo in the presence of the king chavari kuda restoration but mambo vane zvavari kudawo vane interest yezvinhu zvavari kuda zvii vane nyaya yekutaura nagas yemwana akafa ndokubvamuka. Saka amai pavapinda mupresence yamambo Yes, atomboti mambo imbomirai kutaura nyaya neevidence yatangepo ava ndo amai vacho uyu ndiye mwana wacho.
evidence on the ground. Inoita kuti papaswe judgment muma courts. Ukaenda kudarere dzimhosva wanyipirwa nyaya onza wakarepa obva taura obva wazara nehasha nekurwadziwa wochema unoona mijasita akurova nesando yake padesk so baba kana mapedza kuchema toda humbo hamboti orova sando yake kuti murungu ane hama dzangu machemera aita mudharo hatiti kushungurudza vanhu vakuru haenda henyu baba machemera chakaipa misodzi haiclear case. Ukazisunga uchabata shua. Misodzi haiclear case. Enda pa sentra wako opi wamo. Oso tango shurele kumatiru chichema. Manoti mkuru. Tinoenda kukoti ni machemere yose waya. Enda yuko kwa hadi misodzi. Manoda evidence. So in the presence of the father. Amaya shika ndova waka bata mwana wao. Nyaya asati wataura. Bati pagari pani shuriku nonge zewa. Ano ama interest amambo. Ma interest edenga mfuzo wangu no fawati. Chiri shiri pauri. Usati wa chema ni kudemba kuna mwari. Chokuti mwari waka kutarisha. Langa oni ma interest awo. Mwari wani kubati kanda yeko langa anzo. Nekuti zwa. Mwari wako nukuya panyika kuzaita shinu. Bati mwari wano panyasha kulano. Kutivaite shinu on behalf yao. Mwari hagone kuyapanyika woparidza. Mwari vanoraiza munhu womupa echo chinonzi calling kudanwa. Au kana wadanwa unodavira wadaira obva newill. Onyosoda woita basa. So, pesi mwari pano kutarisa. Achida kukushandisa as a vessel to bless others. Ane richa anogona kuona kuti ushuwa ndikasamu support ndikasambatsira. Vamwari vanogona kutambudzika. Kana kuti uyu ndikasambira naye. Basarene ngari nogo na kumira. Pane rechine connection nedenga. Chinga please mwaraka kutarisa. Mwati mwari pano tine kuda kwa uyu. Ili gepi ruku kavikai. In ministry or in other people's lives. Kana chini chinenge ichocho chisipo. Ma level ye attraction ye blessing. Inenge ili kure. Mwari ngawa shike pakuti mwari waka peke za Adamu mkate. Muna haka tora mashija ndo kupa Afrika. Mwari ndo kutora mateo kwa kureplace mashija. Muna amba ufunga ufeke za eka. Bati mwari wari kunyara. Kuta awana ufira wafeke za munu. Ndo kupa watora mateo kwa kufeke za munu. Se wari kufeke za munu. Iya wari mutati. Ndo kutipa hatu tata ndo pazo piwa za kufeka. Secret ya iwa po. Kutitile ni mateo. Onge pane muka ya afa. Ende pese pane kudoru wako Europa. Pane kukanga nilu wakwe jivi. Saka pangofa muka. Adam is now a good man. And he deserves God to dress him. So mungari waka peke za munu. After sin. Kani jaydi neto jikana muna. Aksi kwa na mungari. Ota tira mungari. Opeka mashisha. Mungari kwa kurae muka kwa kupeke za munu. Mungari kupeke za rehi e sina. Mungari ndaka wana kuti aiwa. Kana muna jipike tukwa matewe. Isaini ya death. Nakuti iye munu ndiyanga alipa death sentence. Kutu ukajika uchafa. Saka paatika kune muka yafa. Muka pa yafa. Ya tsima jimbo yake. Ropa paradeuka. Rasuka jivi shake. Saka mwani pa utarisa Adam. Is a blessed man. Saka uchona even pa kesi ya ano zopi o punishment. Rii. Ukaenda deeper. Yanga itziru punishment. Yaiwa tanata level of blessing. And I will explain. Kana mukadzi achinzi ndichawedzera marwadzo pakupona zvaiva kuti you are empowered to give birth. Even in pain you can still be able to give birth. Hakusi kuti kwakunzi kana zvikaoma unobudirira kunopafadzwa. Murume ndobva anzi uchadya out of sweat. Kureva kuti kana kukanzi kwakaoma sei your sweat is so blessed to an extent yekuti you still eat. Pauri kuenda kuchamera minzwa pane rukato. Asi you eat out of sweat. Means what's not going on my hindrance is not that somebody here. But you might know that you are still blessed. But even in the midst of thorns, you can still harvest. So the punishment of men was a shadow picture of another level of blessing. Say, journey level of blessing. The cleansing, ya yitwa. Pa apele tukwa mateo, panero paradeuga. Chipo ene mwari chano takatarisa pa life yako. Chingango wa a reason. Ya kuti mwari wa hunde kutai wa shua.
I must do something for this one. Eh, achema. Abantu bazhinje bari kuchema kuna mwana. But pane here a reason, effect, evidence. Zvino zviri paupenyu wako zvaunoita. Oh, your mind zvaunoshuvira. Asato munzwa munhere anotopromisa. Zvangu zvikafamba mwe munhu anita mudumbu. Promise yake ndeyekuti vanhu vapinde peace kana iye zvake zvaita. Atone a dirty mind. Anoda blessing. But I have a dirty mind. Program yedenga, we are blessed to become a blessing. But the moment I have a dirty mind, you know, I don't know. Mind, pachaya kadaro iyo. You know that, zakuti denga, they unlock, you recoup a blessing. Mind. Promise you are we now. Shall not tarisira, shall not tarisira. And it's really my mind. Mwari wedu manji, uno read the fungo ya munhu. Mwari wedu unonjera moyo. Anototaka kuona nozati kukomborerwa kwako kuri dangerous. Haisi blessing. Kuri dangerous. Mwari zhinji ati ndakupa ungatozovaka maproto nemabhawa. Tani kuchengeta nerera nekubatsira vanhu. A dirty mind inova a blockage to flow your blessing. Amai nemwana vapinda presence ya king. Mambo achitaura na Gehazi. Sikanzi na Gehazi nyaenda ndichitaura. Ava ndo amai uyu ndiye mwana. Epano pane yenda kutubati. Mwana uyu akambofa. Prophet Elisha vakauya. Vakarara pamusoro pemwana. Vaka transfer heat kana kuti life iri mavari. Ikaenda mumwana. Bhabha rinoti mwana ndokubva asiniza 7 times and he came back to life. Amai pavadzoka kuna mambo vanga vakamboenda ku land of Philistines for 7 years, which means nyaya yemwana uyu ishadow picture yemakore akanogarwa naamai vake vari kure kuti vazodzoka. Ikanzokorore futi iye akati rebei mwana akararirwa naElisha pamusoro akatransfera it or gift of life kumwana. Elisha asuduruka mwana uyu akasiniza 7 times and he came back to life. Amai vadzoka vachida kupiwa munda wavo nemba yavo. Vanga vasiri pamba vasiri munzvimbo for 7 years. Ndonga ma7 uri kuaona naye. Kuti 7 dzakaitika mumwana no 7 dzakaitika muupenyu hwamai. Uyu paakasimisa 7 times he came back to life. He restoration, coming back to life. Resurrection or restoration. Ye life. Amai chaari kuda chii kuna mambo? Restoration. Zvoda kuti amai paari kufamba nemwana already. Vari kufamba ne 3/4 of the answer. Mhinduro dzatinoda kuti denga ririlise dzine chekuita nekwarinosvikira mhinduro yacho. Plastic ikada kuita zvinoitwa nemagnet hazviite nekuti plastic, but a metal object inenge spoon ikabatwa nemagnet for a long time ikazobviswa pamagnet inotanga kubata zvinhu. Pada kuzvidzidza that magnetism ability it is transferable but only to metals. Plastic ajite. That's why most pano shika pagwenzi mwari womuti bvisa shangu nokuti nzvimbo yauri chene. In other words utori panzvimbo chene kudhara, but in you pauri iwewe pane a problem nokuti atisa kuita contact ne holy ground une shangu. Shangu ikangova a shadow picture ye human in nature inokuti atisa kuconnect to the nature of God. Denga rine kubvisa Moses butsu ravamuti choice. Bvisa. Ukasada kubvisa ndizvozvo but already on the holy ground. Hana kundibvisa shangu uye panzvimbo chene. Ah, you are standing, you are already standing. You are already there. Vazhinji vedu you are already there. Paunoda kuti dai Mwari anochisapa uripo. But there is a blockage. Yashaisa a spiritual contact. So amai vauya kuna mambo vaine chichemo. But guess na mambo wanga achitaura pamusoro pemwana uyu na amaya. So nyango vaine chichemo but already zita rao mwana wao nyaya yao iri kuzikanwa yakaitika kwavari. But inoziva kuti pavakafirwa nemwana uyu vakanetseka kwazvo. But vanonge vaziva kuti mwana uyu paazomutswa ndikaramba ndii naye ndiri kutofamba nematitle deeds emba yangu. Nochakaita kuti vadzorerwe imba vakaonekwa vaine mwana wacho ari kutaurwa nezvake. Mambo akachiva pezvinhu zvavo kuti pavaitofamba nemwana iyu
vaifamba nematyphoids vaitofamba nematsamba ezvinhu zvavo kuti zvidzoke kwaari. Vakaenda for 7 years vakazodzoka. Elisha akavaudza izvozvo, is a true prophet. Haana kuti famine nyangwe iri kuuya, but I decree and declare kuti muupenyu hwenyu haikuafektei. Akati aiwa, this time you must move away from this place. Vanhu kazhinji vanoda kunamatirwa kubatwa musoro, havadi kubatwa mukati memusoro. Shoko ramwari rine simba, uye zodzo rine simba rokuti ukabatwa zvimwe zvinhu zvinoita. But kune zvine nharo zvokuti even wabatwa zvinoda kuti uve nekubatwa pai mukati, chinonzi wisdom kana kuti knowledge. Mapisarema yobva yati, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. Chinonzi mukombe chakafanira kuti kapu. Kapu chini chawakabata nemaoko. Chinozodzwa chii? Musoro. Musoro unomirira information kana kuti knowledge or wisdom. Anozodza musoro, but chinoita overflow zvinobatwa. Saka achiti, I'll bless the work of your hands. Right, the anointing is upon you. But kana kuruoko kusina kapu, hapana hapana. Danger iripo ndeyekuti Mwari wedu ndi Mwari wemultiplication. Ndomedzi anofarira multiplication. Be fruitful and multiply. Multiplication ine problem yekuti billion times zero is zero. Nyasha dzakawanda pasina zvaunoita hazvioneki. So amai vauya nemwana in the presence of the king, mambo vafara kuti amai ava nemwana ndonyaya yanga ichitaurwa. Saka amai mwana wavo pavakafa vakanetseka, vakabatikana, but havana kuziva kuti kufa kwemwana nekumuka kwake zvine chiprofita neupenyu hwangu mangwana. So ndiroti kudii, pane nguva yatinofanirwa kuti Mwari ndipeiwo kuziva, ndipeiwo wisdom kana kuti knowledge, ndizive zvekuita. Kana kuti ndinopinda mupureya ndichiti Mwari itai zvakati, yeti nzvimbo yandiri ndinofanirwa kubva ipapo. Inondidhraivha kuenda kubhuku ya Matthew 17, Matthew 16. Jesu ari kubvunza vadzidzi vake kuti munonditani? Ndozvakarwa zvakataurwa. Ndovazoti ko imi Pita ndovazotaura kuri besa.